Zvachizoendwa manje, vakomana veZRP, aiwa, vochiuya vachienda against vatungamiri vavo, vouya vataura mashoko ekuti protesters are not criminals. Zvachizoendwa, pane picture ari kutendera pasocial media seramuri kuona iro. Sarapinda mashoko anobuda nyorwa, nobva wasubscribe, wolike, turn on the bell icon. Munhu wese anozviziva kuti ZRP police, vakomana veright nemasoja vari kudeployiwa vachinzi, aiwa, vastope the crackdown ingada kukonesa the upcoming SADC summit, vachinzi ngavabate vanhu. Tinoona kuti, tiri kuona kuti uyu mupurisa uyu haazingori ere just ordinary purisa, atori nechigaro. Honai kepi yakarova iyo yaakapfeka, inoratidza kuti, aiwa, haazingori povho yamunoona ichidzingirira vanhu mumastreets. Anoratidza kuti vatori officer chaivo chaivo. Anouya akabata placard rakanzi "Protesters are not criminals". Ari kuuya panapa achiadvocata kuti vanhu vakasungiwa nekuda kwemaprotest, vanhu vakasungwa vasina zvavakaita, aiwa, ngavabuditswe muusungwa, ngavabuditswe mumajere. Anouya zvekare ataura mashoko ekuti vese vanoda kuprotesta but this forthcoming SADC summit, they are not criminals, musavabate, vasiyei vaproteste, vaparticipate peacefully. Panapa tiri kuona kuti this guy atovhura hombe nekuda kwokuti anogona kutozotsvakiwa akatonzi, aiwa, ngaatekwe account for, atopinzwa mujeri chaimo. Tiri kuona this guy azomirira mamwe mapurisa. Mapurisa ari kufesa machallenges, mapurisa vari kudya nhoko dzezvironda. Vanhu ava vane mafamilies ava vari kufanira kuchengeta, vari kuona kuti mari haisitombovakwanira. Vane mhuri, vabereki vari kumamisha, vane vana vadaenda kuchikoro nekumayunivhesiti, hazvisi kubhalanza. And then wozonzwa kumwe munhu achivati ngavamise vanhu vari kuda kusachinje munyika yeZimbabwe, vachistopa uchairmanship, vaida kuti nhau yema2023 elections iadresiwe. Chiitiko ichi chashoka vanhu vachiona, aiwa, this officer achimira, achimiririra vagari vemunyika yeZimbabwe, amirira mamwe mapurisa chaivo chaivo ari kutya kutodemonstrata. Chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro, aiwa, pageneral ava, pamusoro paofficer ava, aiwa, atova ahero yeZimbabwe? Pinai comment section medu, mutiudze mafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, pamwe chete noturn on the bell icon.